Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinorangarira kuti mainge muri mugore ra2014. So mugore ra2014 takabva tazounganidza mari inini nemukoma wangu. Takaunganidza mari ndokubva tati it is far much better kuti tinge tichitengawo sensa iya yegoridhe. Iyi mari tainge taiunganidza apo patainge tichiri kushanda South Africa. Ndokubva tatengawo umwe mushini watainge tichifungidzira kuti wainge uri gold sensor, asi takazoti tasvika kuno ndokubva tazoona kuti zvechuwa tainge tanyeperwa nevarume avo vainge tengesera mushini iwoyo wekusenza goridhe. Varume ava takasangana nawo vachiti ivo vainge vaine mushini uyo wavainge vachitengesa. Vakabva vati ivo mushini uyu vainge vachiudira 20,000, asi mushure mekunge tazonegotiata navo varume ava vaishanda mukasino vakabva vati vaikwanisa kungoita lower down the price. Last price giving away price yavo yainge iri 15,000 rands. Ende vakati mushini uyu vaiushandisa pakunosenza goridhe, vachiti ivo mukasino hanzi munowanika goridhe, saka vaizosenza goridhe racho nemushini uyu wavainge vachida kutitengesera. Asi varume ava vainge vatinyepera because wainge ungori mushini uya unoshandiswa nemasecurity guard. Mushini uyu unongosenza chero simbi. Takazotofind out mushure mekunge tauya kuno kumusha kuti apa tainge tavharwa nevarume ava. Saka mushini uyu takautenga mukomanashi nemari iyo inokwana kuita 15,000 rands. Apa inini nabhodhi vangu hakusi kuti tainge tiri vanhu vekuti taiwana mari yakawanda, nekuti tiriko kuSouth Africa tainge tichingoshanda zvedu tichishanda semagarden boy, ende tainge tisingatomboshandi permanently, taitongoshandawo temporary pane imwe kambani. Paiva nomumwe murungu watainge tichishandira uyo ainge aine kambani yake yegarden services. Saka you can imagine kuti vanhu vanongoshandawo semagardener vanhu vekuti vanenge vasitomborina mari. Saka kana ukazoonawo garden boy ava kuunganidza mari inenge ichisvika kuma 7,000 rands, anenge atoshanda zvemashuwa. Saka takati tatenga sensa yedu iyo yatakatenga ne15,000, ndisi uyo tikabva tazodzoka kuno kumusha takafara tichiti zvino yainge yava nguva yekuti tinge tichidzinga nhamo mumusha, yainge yakwana nguva yekuti tinge tichizoita mari. Takati tadzoka kumusha nemadzimai edu takatombopembera, takamirira kuti zuva redu rekuti tinge tichizoenda kumakomba ringe richizokwana. Asi takazoti tadzoka kumusha mukoma, apo patakazoenda kumakomba takatoshamisika. Makorokoza ava kutiseka vachiti madhara imi izvi zvamuri kuda kutiita izvi zvinozokonzeresa kuti tinge tichizokuvara nekushanda, nekuti tichazongochera makomba everywhere, but mukunochera makomba tobva tazongobata simbi. Isuwo doubt tainge tava nayo because takati tichingosvika pamusha mukunotesta zvinhu, hongu goridhe tainge tisina, but mukuzonotesta zvinhu waiti kana ukaenda pangoro iya yemombe kungonodai then chimushini chaibva charira. Waiti kana kunyangwe bhande rako chairo kana ukangonogumanisa bhande nechimushini icho then waibva watoona chava kurira, chaingosenza everything. Saka takangosimbisana tikati zvimwe kuda chimushini ichi chine maseterwo acho achinoita, nekuti chainge chine zvimabhatani zvainge zvakawanda. Saka takafungidzira kuti zvimwe kuda chaiva nemabhatani avo ainge akawanda, ainge ari mabhatani ainge achiita kuti chinge chichizosenza apo painge paine goridhe neapo painge pasina goridhe racho. So takazoenda kumakomba kuya, then ndokubva tazosekwa nemakorokoza vakati chimushini chenyu ichi chinongosenza anything. Umwe ndiye akazoti ichi chimushini izvi zvinowanzo kushandiswa nemasecurity vanoshanda mumakasino, vanenge vachingozvishandisa vachisenza everyone anenge achipinda mukasino. So vakabva vangotiudza kuti tainge takabirwa mari. Zvainge zviripo ndezvekuti kana taidawo kudhigawo, saka vakabva vati zvainge zviripo ndezvekuti
kuti tainge takangobirwa mari, saka kana tichida taikwanisawo kungopindawo mumakomba navo tobva tatangawo kuchera navo. Mukoma takabva tazojoina rimwe syndicate. Mushure mekunge tajoina syndicate riya tikabva tambozamawo kuchera navo vakomana ivavo, but takabva taona kuti chinhu chinonzi mukorokoza hachisi chinhu chekutamba nacho, because kuti unge uchizonzi uri mukorokoza zvinenge zvichitoda mwoyo weushingi. Inini nabhuti vangu takabva tangoona kuti izvozvo zvekuita zvoukorokoza tainge tisina, saka takabva tazoona kuti zvivindi zvacho zvekuzoita makorokoza tainge tisina, ndokubva tazodecide kuti it was far much better kuti tinge tichidzokera zvedu kuSouth Africa. Takati tadzokera kuSouth Africa ndokubva takashanda nesimba mukoma, takangoshanda for about 3 months ndokubva tazodzokera zvedu kumba. Tikabva inini ndipo pandakabva ndazoapply driver's license rangu rakazoti rabuda mukoma. Ndonguva iyaya yekuti kwainge kwava kungotaurwa zvecorona ende panguva yacho iyoyo ndikabva ndazowanawo mukana wekuti ndinge ndichizowana basa rekuti ndinge ndichidriver ndichitakurawo zvitunha. Ipapo pandakapinda pakambani apo pandainge ndichishanda painge paine umwe mudhara, saka mudhara uyu paakangonzwa zvichinzi kwava nechirwere chiri kungouraya anyone, mudhara uya akabva atya akati zvimwe kuda kana ndikaramba ndichingoshanda panapa zvinoreva kuti chirwere ichi chapararira nenyika chinokwanisa kuzonditora. Then mudhara uyu akabva ati zviri nani kuti ndinge ndichitiza chirwere ichi ndiende zvangu kupenjeni. Saka iye akati achienda kupenjeni neniwo ndikabva ndazowanawo mukana wekuti ndinge ndichizopindawo basa, ndokubva ndazotanga kushanda pachinzvimbo chake. Asi mukoma zvinhu zvacho zvainge zvichitomborina kumira zvakanaka. Ndakatomboita nguva ndichingovhumuka, ndaiti kana ndikangorara so ndobva ndatovhumuka, nekuda kwekuti ndainge ndisina kujaira kungogara ndiri around vanhu vakafa. Ende dzimwe nguva mukoma ndaikwanisa kungonzi pinda mumotikari, ndaikwanisa kungoti paya kana chitunha chalodewa mumotikari ndobva ndatonzi uri kuenda nechitunha ichi uri wega kwakati uri kufanira kuti unge uchienda kunochidropa kumochwari yeikoko. Apa ndiri ndega, apa boss at that time vainge vachikata macost, saka kwainge kusina zvezve zvekuti munofamba muri vaviri, waitongofamba uri woga mukoma, apa uchifamba uri muhighway uri woga. Saka ndakaita nguva yakati rebei ndichingovhumuka, ndaiti kana ndikangorara so ndobva ndatanga kuvhumuka. Kudzamara vekubasa vazozviona kuti murume uyu kana tikamuregerera anokwanisa kuzosvika pakupenga. Ndakabva ndazotanga kupiwa mamwe mapiritsi ekudzikamisa hama. Aiwa, zvinhu zvikabva zvazoita sekunge zvainge zviri nani, but kamweya kekutya kakangoramba kakandibata. Kamweya aka mukoma ndakazotukadzikamisa mushure mekunge ndatanga kufunga uko kwandainge ndichibva, nhamo yandainge ndakasiya. Saka ivo vabereki vedu vakati vava kamusha wavo vakabva vazongoti vainge vachida kuti vana vavo kunyangwe mukunokura kwedu taifanira kuti tinge tichizongoramba tichingogara pamusha ipapo. Ende amai vedu vakangokura vachitidzidzisa kuti pamusha pavo hapabikwi zvoto zviviri. Saka kunyangwe patakazoroora umwe neumwe aibva atoudza mukadzi uyo waanenge aroora kuti mutemo wepamusha pano hapabikwi zvoto zviviri. Saka taingoshandisa kitchen imwe chete tichingobikira muzibhodho rakakura. Saka takangokurawo tine that responsibility yekuti chawawana unodyawo nevakoma vako nehanzvadzi dzako. Even right now mamwe madzikoma angu variko kuSouth Africa vanoti vakawana chavanenge vawana, munhu akaenda pamukuru haati ndiri kutumidzira mukadzi wangu mari, anongotumidzira mari kana pachitengwa grocery panongotengwa grocery rekuti umwe neumwe agerepo pamusha ipapo anokwanisa kuzodyawo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvava kundipa zvivindi kuti right now kana ndikaramba basa apa ndiine mhuri yakakura kudaro, so ndakazongoramba ndichingozvipa zvivindi zvekuti ndirambe ndichingotransport zvitunha. Zvadaro pane imwe incident yakazoitika, painge paine mamwe mabrothers awa vose vari 2 vanhu vane mari dzavo. Kwainge kuine umwe brother uyo ainge achigara muHarare, but ivo originally vanobva kuBulawayo uko, so then the other brother ainge ari kuBulawayo. Saka fight yakazotanga kuitika ndeyekuti uyo wekuBulawayo ainge achiti mutumbi waamai unofanira kuti
unge uchiuya kuno kubulawayo, kuno kwatakakurira kubulawayo. Then uyu wemuHarare ainge achiti kwete bodo izvozvo hazvigoni, mutumbi wamai unofanira kuti unge uchizochengetedzwa muno muHarare kuitira kuti inini nevazukuru vaamai vangu patinozoenda parinda ravo tichida kunovaona, we do not have to travel back and forth tichingoenda kunopay our last respects to my mother. Saka that was the fight that was going on. So mukoma, inini unfortunately ndini ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitakura mutumbi uya ndichienda nawo kubulawayo ndiri ndoga. Zvino mukoma, ndakati ndava munzira apa ndichitravela huri usiku, ndakati ndiri ndoga ndichitravela kudaro nechitunha chaamai vaya, ndipo pandakabva ndazonzwa kuti nyau nyau kugotsi kwangu uku, vhudzi rekugotsi rainge rava kungoti nyau nyau richimira. Ndakabva ndanzwa rimwe simba rakapinda mandiri, but rainge risiri simba remweya mutsvene, asi rainge riri simba rainge raita sekunge rainge ratobva ratumwa naSatani, because ndakabva ndazobatwa neumwe mweya wekutya. Ndakati ndiri pakati pekutya kudaro, ndipo pandakabva ndazongonzwa imwe sound iyi yakaita sekunge painge padhuka bomba. Sound iyi ndainge ndisina kana kumbogara ndakainzwa mukati mekurarama kwangu, ende semunhuwo wekuti ndakambomhanyawo nawo mataxi awa mukoma, makombi, ndainge ndakatombosangana nematire puncher before, saka andina kufungidzira kuti this was a tire puncher, but nemachekero ainge ava kuita motikari ndakabva ndaziva kuti this was a tire puncher, but the sound was very different than what I had experienced before. Saka ndakati ndanzwa motikari yava kusheka sheka, ndini uyo ndikabva ndati dzvi mudrive, ndokubva ndatanga kukontrola motikari kudzamara ichizonomira, asi sound yakabuda ipapo mukoma pakaita sekunge ainge ari mabhazi maviri ainge atungana. Saka ndakati ndakontrola motikari yangu, motikari yakati yamira, ndokubva ndazoburuka mumotikari, ndikabva ndatanga kuobserva motikari yangu, ndakatenderera ndichiobserva motikari yangu, ndokubva ndaona kuti kumberi kwemotikari kwainge kwava kubuda chimwe chiutsi chandisina kunzwisisa kuti chiutsi ichi kuti chainge chichibuda muinjini, kuti painge paine problem here yainge yaitika painjini nekuzomira kwandainge ndaita. Ndakati ndichinocherechedza mataya emotikari, ndokubva ndaona kuti motikari mataya ayo ose ainge achiri akanaka, painge pasitomborina kana dambudziko. Saka ndakabva ndanyanyisa kubatwa nemweya wekutya ndichiti saka sound iyi yabva nepai mukoma. Ndakati ndiri pakati pekufunga kudaro, ndokubva ndangozvipa zvevindi, ndikati rekedzai ndinge ndichifonera bosi vangu, but ndikabva ndaona kuti munzvimbo macho mandainge ndiri mainge musitomborina kana network zvachose. Ndokubva ndazopinda mumotikari ndikati rekedzai ndinge ndichienderera mberi nerwendo rwangu. So ndakati ndichinopinda mumotikari ndichinotarira kudai pamira, ndokubva ndaona kuti pakati peroad painge paine umwe murume ainge ari murefu. Murume uyu ainge ari mutema, murume uyu ainge akangomira pakati peroad. Murume uyu ndakamuona apo pandainge ndava kumutsa motikari, pandainge ndava kunoreleasa clutch, ndipo pandakabva ndatarisa pamira ndikaona kuti painge paine umwe murume uyo ainge akamira pakati peroad. So ndakati ndaona murume uyu ndikabva ndati ndoita sei, ndakabva ndarova motikari because ndainge ndava kutya. Ndakarova motikari iyi kudzamara ndichizonosvika kumochwari uko kwandaifanira kuti ndinge ndichino offloada chitunha ichi. Ndakati ndasvika kubulawayo ndokubva ndazoresta for 2 hours, then after 2 hours ndini uyo ndikabva ndazopinda zvikare muroad ndichidzokera kuHarare. Zvino ndakazoti ndasvika muHarare ndokubva ndazongodhumana nemurume uya, the other brother uya wekurwidzana nebrother yake yekubulawayo vachirwira chitunha chaamai. Saka iye ainge achitsvakana nabosi vangu, saka ainge ashaya bosi vangu, ainge akatsamwa sei murume uyu. Akati achinondiona ndokubva ati pauri iwewe murume iwe, nhasi ndikuda kukupedzera hasha dzangu dzose. Akabva atanga kundipopotera achindituka semunhu ane mari dzake. Ndakabva ndati let me respect this man, ndokubva ndaramba ndakanyarara, but akaramba achingondinyadzisa pakati pevanhu kudzamara ndazoti inini handina kana simba zvachose rekuti kuti chitunha chakati hachifaniri kuti chinge chichiriliswa mumochwari, kana kuti chitunha chakati chinofanira kuti chinge chichiriliswa mumochwari. Iroro simba rina bosi vangu, madii mataura nabosi, nekuti
pano patiri pama premises panapa hapasi pama premises pangu, handina control whatsoever. Murume uya akabva azopinda murume uya akabva azofamba achienda kumotikari kwake ndokubva azonokwira muzimotikari rake rainge rakanaka sei riri zihombe hombe. Murume uyu akabva ati kwandiri achinditendeka nechigunwe chake, akabva ati iwewe uchazviona chete, iwewe uchafa uri rombe, iwewe uchafa uri murombo iwewe. Saka ndakabva ndarwadziwa nazvo ndikati murume uyu haangambondituki, iye haasi mwari wekuti anobva andiudza kuti iwewe uchafa uri rombe, uchafa uri murombo. Ndakabva ndati aiwa kaa vakuru, kana mava kuti inini ndichafa ndiri murombo uye ndichafa ndiri rombe, ipapo imimi neni tava kutokonana, because hamusi mwari wangu ka imimi wekuti mungaswera muchindiudza kuti inini ndichafa ndiri murombo. Saka ndakabva ndamutuka murume uyu ndikati vakuru vangu, kana kuri kunzi makaromba, kana manga muchida kurombera amai venyu, zivai kuti mhiko dzenyu dzamanga muchida kuzadzisa zvino dzakona, nekuti pari zvino amai venyu vatovigwa. Saka murume uyu akabva ati wo, ndinotenda neinformation yose iyo yawandipa yekuti inini ndakaromba, ende mukunoromba kwangu ndanga ndichida kushandisa mutumbi wa amai vangu. Iwewe ndiwe wabva wazondikonesa kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzangu. Saka zvatava kuita pano ndezvekuti iwewe ndiwe uchandipa mutumbi wacho wandichazoshandisa pamhiko idzo dzandanga ndichifanira kuzadzisa. Hii mukoma murume uyu paakataura zvinhu izvi ndakangoti aiwa kungotukana, mashoko and mashoko awa achangoperera mukutaura chete. Asi zvandakazoitiswa nemurume uyu zvinhu zvekuti kana nanhasi ndinonzwa kutya, because itori mhosva yandakapara, ende ndinototya kana kutokupai confession iyi, ende ndinototya kana kutoudza vanhu vekuziva kuti ndo zvandakazoita. Saka murume uyu akazoti kwandiri, since iwewe wandikonesa ende since waona kuti ndanga ndichida kuita mhiko nemutumbi wamai vangu, uchandipa mutumbi wacho. Saka ndakabva ndazotanga kurwara, ndakarwara zvekuti mukoma mudzimai wangu aiti paya ndakavata pasi panhovo yerufu, aiti kana akanditarisa mudzimai wangu ndainzwa kuti ya mudzimai wangu kunyange kuchema ava kutoda kutochema. Munoziva chimwe chandinoda kuudza vanhu ndechekuti please be sensitive, kana kuri kunzi kana uine hama yako inenge yanyanyisa kufa inenge yanyanyisa kurwara, nekuti mukunorwara muya vanhu vanowanzo kufungidzira kuti kana munhu ava kusakwanisa kutaura, ava kusakwanisa kuresponda, zvinorevawo kuti haachakwanise kunzwa kana anything. Asi panguva yacho iyoyo pandainge ndiri pacritical, ndirere panhovo yerufu, zvose zvainge zvichitaurwa nemudzimai wangu ndainge ndichikwanisa kuzvinzwa, kunyange zvangu ndainge ndisingakwanisi kumupindura. Saka pane rimweni ramazuva mukoma ndakabva ndanzwa mudzimai wangu ainge achitaura nemunin'ina wake uyo ariko kuSouth Africa. Akabva ati kwaari, mainini kana kuri kunzi mukandinzwirawo basa ndapota please nditsvakireiwo basa, because kunoku zvinhu hazvitomborina kumira zvakanaka. Izvezvi mainini ndiri kuzvibvunza kuti kana kuri kunzi bamukuru venyu kana vakangomuka vakafa, zvino inini ndichaita sei? Ko vana vangu ava ndichavachengeta sei? Please ndinokumbirawo kuti garai matongozviziva kuti neniwo ndiri munzira kuuya ikoko kuzotsvaka basa. Iyi ndakabva ndarwadziwa, ndava kutanga kufunga kuti saka izvezvi mudzimai wangu kana kuri kuzonzi akaenda kuJoni ikoko zvinoreva kuti achazoroorwa zvekare. Ko kana akaroorwa zvekare vana vangu vachazoita sei? Kana aroorwa achazoroorwa nani? Iye achazogara sei ikoko kwaacha zoenda? Zvose izvi zvandainge ndichizvibvunza ndainge ndisina kana mhinduro. Ndakabva ndatanga kuchema, asi ndichichema mukoma handina kana kumbogara ndaburitsa misodzi, asi misodzi iyi yainge ichibuda mumweya mangu. Ndirimo mumweya kudaro ndainge ndichitochema. Saka ndakabva ndazoona kuti ndiri pakati pekuchema kudaro ndirimo mumweya mangu, ndakabva ndaona umwe murume uyu akabva apinda mukamba ikako kandainge ndichigara nemudzimai wangu. Murume uyu akabva ati, iwewe pandiri pano nditori nesimba rekuti ndinge ndichikupodza. Ndikabva ndatanga kuchema, ndichitowedzera kuchema, ndikabva ndati nai vakuru vangu, kana kuri kunzi imimi mune simba rekuti munge muchindipodza, nai madii mandipodza, tarirai muone kuti ndatambudzika sei. Murume uya akabva ati, inini ndiri kuda kuti ndinge ndichiita mhiko dzangu, but mhiko idzi ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa mutumbi waamai vangu, mutumbi uya iwewe wawakatakura uchienda
uchienda nawo kubulawayo. Ndakambozama kuti ndinge ndichikumisa ndichida kukuudza kuti please dzoka nemutumbi wa amai vangu, nekuti pane zvandaifanira kuti ndinge ndichiita pamutumbi wa amai vangu vasati vavigwa, asi iwewe wakabva wazondikonesa. Ndikabva ndati nai ndakakukonesa iseiko, makandiudza kuti kudi ndepapiko pamakambotaura neni mukandiudza kuti usatakura mutumbi wa amai vangu uchienda nawo kubulawayo. Murume uya akabva ati ndini ka uya wawakaona ndakamira pakati peroad but wakabva wandiignore. Ini ndikabva ndati ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndaona chipoko. Murume uya akabva ati aiwa, iwewe kana uchida kupora zvatava kuita pano ndezvekuti ndikuda kuti uko kwaunoshanda kuzvitunha uko ndikuda kuti unge uchindibira chimwe chitunha ichi kana wachiba inini ndichange ndichizochichengeta chitunha ichi for 24 hours mumba mangu ndichita mhiko nacho chitunha ichi. Then wobva wazouya wobva wazotora chitunha ichocho wobva wazochidzosera kubasa kwako kwaunoshanda kuzvitunha uko. Wazvinzwa here? Kana ukasadaro zvinoreva kuti uchazofa. Mukoma murume uyu akati andiudza kuti by tomorrow ndikuda kuti unge uchizoprovide chitunha ichocho. Ndakabva ndanzwa ndichitonzwa kuti simba rangu rainge rava kudzoka ndokubva ndatopora. Akabva anditi kana ukatadza kuprovide chitunha ichi by tomorrow 6 feet you will be underground. Murume uyu paakandiudza zvose izvi ndakabva ndanzwa ndichipindwa nemweya wekutya. Ndainge ndava kutyira kuti zvino mukadzi wangu zvaafunga kuenda kuSouth Africa, ikoko kuSouth Africa zvinoreva kuti achanosangana neumwe murume wekuti vachabva vazodanana. Mushure mekunge vadanana vobva varoorana. Shuwa mukadzi wangu nerunako rwake zvinoreva kuti achazototanga kutogara zvekare neumwe munhurume. Ko vana vangu vachazoita sei? Aiwa, ndakabva ndabvuma ndikabva ndati torai zvenyu mweya wangu, inini ndasarudza kuti ndinge ndichiita izvozvo zvamunoda. Akabva ati it is fine but ndikuda kuti unge uchizouya nechitunha chemunhu iyeye, ndikuda kuti unge uchizouya nacho mumba mangu kuti ndinge ndichizochichengetedza for 24 hours. Zvainge zvakaoma mukoma. Kabva ndatenderera ndokubva ndaenda kumoshwari. Ndakati ndichinoenda kumoshwari kuya mukoma ndokubva ndatora chitunha, ndakangosarudza chitunha randomly ndokubva ndaisa chitunha chiya mucoffin. But ndakati ndava kubuda mukoma handina kushandisa front door. Ndini uyo ndakabva ndarivhesa motikari ndokubva ndatenderera nemotikari ndikabva ndaenda kuback door. Ndakatambudzika mukoma, ndakaita sekunge ndichanzvenzveredza coffin riya pasi ndokubva ndazoriloadha mumotikari. Ndini uyo ndikabva ndazobuda necoffin riya. Vanhu vakangoti zvimwe kuda ari kuendesa coffin iri kuna kapenda. Ndisati ndaenda kuna kapenda necoffin riya ndakabva ndatanga ndaenda kumurume uyo ainge andipa mathreats, uyo ainge andiudza kuti for 24 hours ainge achida kuchengeta chitunha mumba make. Ndakati ndichinosvika pamba pake ndikabva ndaona kuti ainge akatondimirira ndokubva andibatsira. Tikabva tatakura coffin riya tikabva tanoisa chitunha chiya pambedha pake. Akabva ati ita zvaunoita but usiku hwanhasi ndini ndichange ndichizova nacho chitunha ichi. Iye akabva anditi usatya nekuti mishonga yangu ichakuchengetedza. Akazoti kana apedza kushanda nacho chitunha ichi ainge achazondidzorera chitunha ichi ndobva ndazochidzorera kubasa. Mukoma coffin riya handina kana kumbogara ndaenda naro kuna kapenda. Zvino 24 hours dziya dzakazoti dzakwana. Ndakadzokera kumba kwake hana yangu ichirova ndichitanga kuzvibvunza kuti zvino chitunha ichi pandichadzokera nacho kana ndikabatwa ndisina kana mapepa anenge achindibvumira kuti ndinge ndichitakura chitunha ichi ndichasungwa. Ko iko kubasa kana kuri kunzi chitunha ichi chakaonekwa kuti pane chitunha chiri missing. Asi sezvisinei chitunha ichi hachina kana kumbogara chasuspectewa kuti chainge chabuda mumapremises. Iye akazoti ndasvika pamba pake ndokubva ati ndikuda kukupa mafuta awa. Mafuta iwawo ainge akaita kunge vaseline but ainge achinhuhwa. Munoona manhuhwiro anoita panenge paputika sewage, ndo manhuhwiro ainge achiita mafuta iwayo. Akabva ati ndikuda kuti unge uchizora mafuta aya. Saka ndakabva ndazozora mafuta iwayo kumeso kwangu. Then akabva azondibatsira tikabva tazoisa chitunha chiya mucoffin ndokubva andibatsira kusenga chitunha chiya. Ndikabva ndazodzokera kumochwari. Abva andiudza kuti kunyangwe ukameswa paroadblock hakuna achakwanisa kuwana simba kana pfungwa rekuti ange achikubvunza kuti ko wakatakureiko mucoffin. Ende ndo zvakaitika mukoma. Ndakabva ndazodzokera kumochwari kwedu. Ndakati ndadzokera kumochwari ndokubva ndaenda kuback ndikarivhesa motikari yangu ndikabva ndazosimudza chitunha
chitunha chiya ndini uyo ndichindundurudzana nacho ndikabva ndachidzorera mumafridges. Nanhasi uno mukoma, mwoyo wangu unogara uchingorwadza zvekare. Mwoyo wangu wakatsemuka mushure mekunge ndazoona hama dzemufi dzichiuya kuzotakura mufi, but hadzina kuziva kuti ndakatombotora mufi uyu wavainge vauya kuzotora ndikamuendesa akanoitiswa mhiko dzaakaitiswa for 24 hours. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakabva vati ndiri kukumbirawo kuti munge muchindinareterawo voice rangu. Ndakavabvunza kuti nai mukoma, saka pane zvimwe zvinhu zvamakazopiwa here nemurume uyu? Vakabva vati murume uyu akangondipa mafuta iwayo ainge akaita kunge vaseline, haana mari yaakandipa, nothing. Ndo zvandakangopiwa izvo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please let us talk about this story in the comment section.